Mashomanana Jaizo 5 na 7 57 makore makumi mashanu ane manomwe anoraudzira 57 ari vachichengetawo tichichengetawo nekuku muchitichengeta kunyanya ndinotipa hope yeupenyu ino wacho varungu kuti kudaiso vanatinawo kuku sesemisa maungo enyu kuramba muchiitira zvakanaka kungoti panapa musikana wangu ana kuuya sezvo ndianenge ari acting kumba kuinenge andabuda ndanairi mabasa unosara vari seacting kumba ikokukoze ndenge ndabuda ndaenda nemushando zvatizoshayikwa tesedikokoko hazvizoendeka sinoda kungoti ndigone kumutenda nekwari ikoko kumba vari kuzvinzwa izvo zvikoze pedo vari kuzvinzwa noti amai shero nyadzisai utawo macheso chiyere muri kumba ikoko kakoko nzwai rudo rwenyu rwamuinarwo tokundichengetawo nzwai meremerei anondo vari kutichengeta atiro zvakanaka chiverai kumba kwaari ndizokukamukorokoteedza nei We wish you many more. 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 Sorry, Baba Shelo. Sorry, Baba.